Sweetie. Sweetie. Nini? Hey. Maswera sei? Makasimere madam. Manje mukati madam munonga mandikanganisira vanje. Okay. My name is Mama V, aka Stiletto. Some they call me Sister Sweet in the middle. Okay. Stiletto for short for short time. All right. Mando kubatsira ini. Tingati kubatsira here kana kuti kubatsirana. Handiziviwo kana muri free tichati mangwana. In other words, nduti kana muri free chingondipfimbai. Ndama muda kuchata pa phone. Aiwa, kupinda mambure chaiwo. Nsisa msate yeye. Manje chamusikuziva mukoma kudanana neni kune ma benefits. Okay. Munokata all my entertainment costs. All right. I'm size 1. You can touch, copy, paste, select and send at the same time. There's no need for DSTV, Netflix. Yeah? Don't want the Netflix. All right. Usually I don't want to cook by day, work by night. All right. Kiza chairo manero. Yeah. Okay. And musatari zvana face zviseshi. Okay. Pesa ina basa. All right. Dada unodambura musoro yachi body yacho kana kuvhara nepiro. Ndachema. It's too much. Saka ini ndandiri kuti isusu anditi. Mkwasha. Amusikona kuti makundisira gokora. Aiwa. Kuna msikana wewe. Kuna baby. Ayo kana vari ya muri kuda bo. I've invested so much in my feelings. Aiwa mudaro. Anonzi Natasha anogara maraini mangu. Ndiri ana zoba ndasha confidential. Sano anogara maraini. Anonzi Natasha Isaya Patoni. Munhu piro namba sha. Namba Isaya pa mari ungafunga ndichida kudaidza ndimwe na mai vako eni. Mazimhino. Natasha. Una namba ni? Natasha. Magadi yenyu sister. Tinofara. Ndoziva kuti amunzi Natasha. Ndatoshayaka kutiko. Don't worry, I'm a sister keeper. Yes, okay. I watch each other's back. Iripo ndeyekuti handikona mukomana wayo akamira poyo. Handi munomuona uyu. Okay. Zvakaoma mufungi. Hanzi imimi muri hure rekutanga nokupedzisira muno. Inini? Amen. Anondiziva. Handizivi godo racho. Ndo zvangasara. Zvikazi muno imimi. Hanzi makabvisa mimba zhinji. Inini? Amen. I'm just a sister keeper mufungi. Munomuziva mukomana uyu? Mudaidzewo auye pano wataura nyaya. Mukoma. Hanzi svikai kampinde mu18 area. Wow. Hanzi yai. Hanzi svikai. Sabaspara. Sabaspara te. Munomuziva. Unofamba uchigavani kuti hure ini. Kudeketsei. Kana kuti wakabhova chiswa nehure ka. Aiwa ndasi uchaona chihure changu chete. Kudeketsei nacho. Ichi mwachaona cho. Chimayo ndi phone yako iri kunaitengesa. Stupid. Kudeketsei. Aiwa imisise mzoka. Ayo sema mari yangu yo. Mari yangu. I will soon beat someone's child.